Shiko maji limba. Shikeo. Tambire. Mtambire po. Yoi. Mwanangu auya mama kuzokupa imvura. Ndiwo ngochifona. Ndini mama. Ndiwo super chichi. Super bowl drilling. Super bowl drilling. Tisinyanzi zvemvura dzacho. Tauya kuzotsvaga mvura pamusha penyu pano. Kozvafamba sei mwanangu? Aiwa tangonzwa mwoyo wedu kuti gatocherera mamabhoho mahara pamusha pawo. Vawane mvura. Vape nharaunda yese kusanganisira navo vacho vane mvura yakachena. Aiwa simukai mama. Aiwa simukai ndozveta kubereka mama. Simukai mama, simukai ndozveta kubereka. Simukai mama, ndozveta kubereka. Saka imimi munoita zvokudini mwanangu? Isusu totanga tasurveya nditi first. Ndo stage yatatanga kuuya kuzoita. Stage 1 bore sighting. Tichishandisa mishini iri miri pakusurveya. Saka patauya kunoda kutsvaga best point yekuti tinge tichidrilla ball. Hatingochere ngokuti patakufungira tinochera. Totanga taita survey anditika. Tochiona kuti right pataona pane mvura pane uwandu wakwana ndepapi ndeapa kana kuti ndeapa. Saka taya nemishini yakuti titarisa chirega itange kuita sei kutarisa. Tokudzai mamiriro akaita pasi pacho. Sasa this machine toda kuona kuti ground redu yakamira sei. Yokutanga utatanga kushandisa nonzi power fine. Unotarisa panenge paine tsinga dzepasi. Saka auzozivi kuti best point inenge iripi yekutanga kana kuti H2. That's why taisa machine uno wakutiona ground manje unonzi ground penetration. Wazoona kuti ground redu yakamira sei kana pakada double casing chada up to how many meters. Then kana ari ma experts ema meters tsinga dzedu dzine minimum and maximum yema meters akamira sei. Ndizvo takuita kana takuchitarisa kuti best point yedu between mapoints tatapega ndeyipi chaiyo.